Tikudokesei kamu mabuja, tati tikupungulirei nyasi dziri kupisa dzozuva rogumi nonhanhatu mwedzi uno waZvita. Kwai bepa resainzi rochitatu ranga riri kunyohwa nyasi rakange ratooniwa kare novafundi. Heno wakariburitsawo kuZimsec-ko kuti mbanani. Idi hurumende inofanira kuti iite bau kunhadzirisa nhau iyi ireke kuramba ichindonetserera kudai. Kune mumwe chiremba wekuZimbabwe ari kuseenza kukambani yoPfizer anonzi Tatenda Shopera uyo ari mukuru mukuru ikweyo. Kwai ari mumwe wevanhu wakabatsiridza kuti dzihwa mupengo riite mushonga wapo uri kutengesiwa nokambani yoPfizer iyi. Tinoramba tichindotenda vazhinji vokwedu vari kuita tusvinu. Kuno chidiki magwicho mairi akapumuriwa nemasoja mazuva apfuura aya. Wakapumuriwa nemasoja kwai nokuti wanga wari kuenda kugomo konamata hawo. Uyu mumwe wavo anonzi Takunda Mundenga. Izvi zvinotorwadza nokuti paribe kana chisvinu icho wakange waita. Taona mifananidzo yekukubiwa kwawakaita aiwa zvinotorwadza vanamai. Muchuchisi mukuru wenyika Kumbirai Hodzi kwaye agomisa basa Tapiwa Kasema. Uyo Tapiwa Kasema abva anzi abva atiza kutiza kutiza mapurisa. Izvi zvinotoshamisa nokuti wakange wambosiya sei Abdul mugororo guru guru munyika ranga rane makore 20 richitsvakiwa kuti riburitsiwe waribe kupikisa kuti apuwe bhero. Izvi zvinotorwadza nekuti dai anga ari munhu webato reMDC kana umwe anopikisa angadai aribe kana kupuwa bheroro. Komisheni inoringana zvokuregererana nokugadzikana kwomunyika yagoendesiwa pamhene nowanhu kuti iri kuita tusvinuba. Komisheni iyi yaburitsa masoko okuti iri kuda kuzoita hurukuro nowanhu munyika yese maererano noGukurahundi asi Gukurahundi iri kuzivikanwa kuti yakaitika mumatunhu matatu onyika. Vanhu vagobvunza kuti ko sei muri kuda kuenda kune mamwe imi muribe kuenda kune wakaitiwa wacho wari kutoziikana. Idi paribe kana chisvinu chati chabuda ipapa. Ticharamba tichindoringa. Kambani yeAir Zimbabwe iribe mari kwaino hurumende tabvumira kuti igoita zvokuti inhadzirisiwe kuti igopedza kutendeuka kwayo kuti iitewo zvinoita dzimwe dzinoburitsa dzinounzawo mari kunyika dzadzo. Kambani iyi kwai chirongwa chokuti itendeutsiwe chichagona kusvika muna Chikumi wegore rinouya. Tinovimba kuti zvichagoita kuti kambani iyi iitewo zviri nani. Bhangi ronyika rati iro richagoita kuti kambani yeFidelity iite makambani mairi. Wati kambani yeFidelity iri kutengesa kambani yomarasha pabodzipo nokutengesa zvikamu 60 kubva muzana zvokambani inonga ichitenga goridhe. Wati iwo wari kudawo kuita zvikamu zvishoma mukambani yekutengesa goridhe iyi asi kambani inogadzira mari vanenge varivo wari wega imomo. Tichagokunyepai kuti zvinenge zvichiburika sei asi tiri kuona kunge wari kuda kupa iye Tagwirei kuti atenge zvinhu zvokambani iyi. Kwai Zimbabwe ndiyo ichagoita ndiyo inenge ichishandirwa nevanhu vanenge vari kuita zvokutamba mutambo wekiriketi wokuda kuti vaende kumutambo wepasi rese weWorld Cup mugore ra2023. Tinoramba tichindofara kana zvakadari zvichiitika. Tiringe hedu dzopasi rese. Wachena wemuSouth Africa wari pasi boka rakazvimira rega roAfriForum nyasi waendesa hurumende kumatare edzimhosva wachirwisa kuti ireke kuita zvayakaita zvokupfika mahombekombe onyanza. Somalia noKenya kwai zviri kutoda munhu anoita kuyananisa kuti zvigarisike zviri nani. Somalia nozuro yakatandanisa makurukota anomiririra Kenya ikweyo wakaitawo weKenya wakabva waitawo zvibodzizvo. Wari kuti iwo wari kundonangidzirana kuti uyo ari kutijairira, uyo ari kutijairira. Paribe kana chibodzi chiri kureketeka zvisvinu. Tinoimba kuti vachanadzirisana wana wanyamunhuwa. Nigeria yaenda kunoana mashonisa wopasi rese weWorld Bank, avo ari kuvapa mari inoita bhiriyoni nochidimbu, bhiriyoni nochidimburi. Kwaendero kuti Nigeria itange kupupura pokare nokuda kwedzihwa mupengo rakaikuba ikabva yawira pasi. Tinoimba kuti ichagona kuzovachemedza ba mari iyi kana ikaramba ichiita zvairi kuita zvinhu. Munyaya yekugumisira inoita sokufadza asi ichisuwisa pokare, kwaizino raPatrice Emery Lumumba, wakatanga kutonga kuDRC munhu mutema makore 61 apfuura, kwai raakuzobenhudziwa kuCongo kwaro. Kwai riri kubenhudziwa nokumushure mokunge vanhu vokuBelgium wazobvuma kuti ribenhudziwe. Idi tinoramba tichindoti dai wari wamwe waiita kunyara. Takadaro mabi angu, tokumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.